Kazwai rufaro kuvapostori vose vamwari. Ndinokumbira kupindurana uya katsanangurwa nemadzibaba anonzi madzibaba Ekos. Ichokwadi nhaka yababa Johani ine upatsi kune utaurwe hwayo hwakasiyana siyana mukuitsanangura. Asi vakakomborwa zvavo vanogona kutaura nawo yababa Johani vasina kuwedzera zvenyama dzavo asi vachitaura nawo uye mudzimunera sekuya kwayakaita vasina chavo chavanoda kuti chavanowedzera kana kutapudza munhau dzemuchinjiko. Ndiri kupindurira panhau yababa Micho. Baba Micho vaberekwa gore ra1909 musi wa25 December. Ndokuzoshaya mumwedzi wanyamavhuvhu watinoti August 7 gore ra2014. Ndiri kudzokera panhau yakaitwa kuna Ginazio ari pana James Kanengoni. Vanhu vaungana pamusoro pegomo vachinamata. Izwi kuna James Kanengoni rapupura nzira yerushanga vaina ndiriye ari kutaura pana Filipi. Izwi Ginazio ndiye akataura ndiri chipo chenyu chamakakumbira chamaichemera paeskiti. Ndiro izwi rakaya kuzopindura nzira yakanga yakumbirwa kuna Emanuero achichema ari paeskiti. Andiria naGinazio ndiwo mapachika. Nyenyedzi mapachika dzakapindura kuchema kwakaita Emanuero ari paeskiti. Ndiwo vautiri verushanga vakazoutira rushanga paderanji. Deranji zvinotaura dombo rakamedza mosi pakutanga mhiri yegungwa. Ndiro dombo rimwe chete rinonzi Deirenzi rakazonzi deranji. Makora avagara pamusoro pegomo akakwana manomwe. Mugore rechinomwe vari pamusoro pegomo ndiwo patumwa Dasuesi achitaura achiti Daisoni, Daisoni, zvichitaura ndini Paurosi. Ndiye akauya achivatsanangurira achiti chipo chamanga makamirira chabarwa. Kureva kuti Dasuesi aiprofita kuti nzira yavakanga vakagarira pamusoro pegomo yakanga yakwana nguva yekuti vachikotodzwa. Dasuesi abva mukati menzvimbo yaainamata yakunikidho aina aferesi. James ndopa akasumuka izwi Ginazio rekataura rekati. Zvimaziro kwazvo zvataurwa nemufambi auya ndazvinzwa. Ndianzwa baba achitaura achiti basa rerushanga richaitwa. Asi muiti webasa iri haasi pakati penyu asi ari munyika. Ndo pakatsanangurwa pachinzi nguva dzegumi nembiri muzuva rechitatu kubva zuva ranhasi. Kune mukomana achauya asi mukomana ya achagara pamusoro pedombo iri. Achinongedza dombo rakanga riri pedyo nepavakanga vakagara. Asi vakatsanangura achiti mukomana iye kana agara pamusoro pedombo iri mukamuona ndiye muridzi webasa watatakamirira. Zvechokwadi mumushure memazuva matatu ndo pakaonekwa Micho vakagara pamusoro pedombo. Micho ndo pavakakwaziswa nekutambirwa nevakanga vari pamusoro pegomo. Izwi Ginazio ndiye akazotaura achiti murume watamanga makamirira ndiye yauya pakati penyu. Zvichireva Ginazio ndiye chikonzi chakaya kuzosunga dare kuti nhumwa yaMwari yaakanga achitaura riri izwi rakataura riri pana Micho rigovakirwa dare rekuti rigone kutaurira. Zvadaro pamusoro pegomo pakaita makakatanwa. Filipi wakaramba akati handiteere gombwe. James wakataura achiti we ndiye mutumwa atumwa kuvanhu vatema. Ndiye muridzi webasa rerushanga ramamakamirira. Ndo gore raburuka James naMicho vari pamusoro pegomo ndokuburuka ndokuzoenda pasi. Vaenda pasi ndo pakanogarewa zvishoma pazuruware. Ndokuzosimudzira ivaina James ndokuenda pachinhevere. Chinhevere chigera Gibson ndiwo chakavhurwa naJames vainaMicho. aGibson vasati vaakunamata. Rwendo rwaita kuti aMicho naJames vagare pamusoro pechinhevere ndiro sangano rokutanga kubva munyota magariwa. Zvino magariwa pamusoro penzvimbo yechinhevere izwi kuna Ginazio richiti mukandibvisa Micho kumberi kwangu manifevhenura ganda rangu romukati. Zvichitaura James waipupura achiti ini ndiro dare randaa ndakamirira ndakagarira pamusoro pegomo. Izwi kuna Micho richitaura gore ra1999 rakabvunza vose takanga tiripo. Zvikanzi ndizwi inonzi Ginazio riri kutaura here kumasowe.
Wose wakanga varipa hapana akagona kupindura. Zvakanzi nokuti kuya kwandakaita ndichiuya panyika, ndakatambirwa nezwi rinonzi Ginatsio. Saka ana Ginatsio vari kutaura pasi pano, ndiwe here vana Ginatsio vakanditambira pamusoro pegomo. Hari kutumwa achinzwa nhau inonzi Ginatsio ndiye wandakamirira. Nokuti kudzokera kwangu kudenga kana ndapedza basa, Ginatsio ndiye achaya zvakare kuzondichingura sekundipupura kwaakaita ndichiuya panyika. Zvichireva kuti izwi rinonzi Ginatsio ndiye chizaruro chakazarira kuti mutumwa azivikanwe kumarudzi ose evanhu vatema. Micho wakanga akasarudzwa semunaziri. Munaziri zvinotaura munhu anenge akatsanyiswa naMwari. Akatsanyiswa kuti ambotakura nzira yemuchinjiko asati aenda kunogara mumusha waanonzi ndiwo musha wake. Micho akagara musango makorano kana kuita makumi mana. Vakaita vhudzi refu raisvika pasi. Waiti ukavaseka ukaona vaine inda dzinokwira nekudzika musoro mavo, waizosara iwo wazara neinda. Mabhazi aiti kana akafamba, vakanga asina kuvamirira, aizofa, iwo otozosvika netsoka dzavo vachipfuura bhazi riye rafa. Zvimwe zvakaitwa naMicho vachifamba makore avakagara musango. Zviri kutaura basa ravakaita vari panyika, rakanga riri remuchinjiko. Micho havana kubvira vabatwa negombwe, asi kuti vakatumwa kunotaura basa rakasiwa nababa Johani risati raenda kunokomberwa pamusoro penzvimbo yekwanyamweda. Johani wakumbira baba Emanuera achiti ngatichiendai tinounganidza midzimu yose tichinoizivisa kuti baba auya ari kuda vanhu kuti vanhu vanamati, nokuti midzimu yedu ndiyo yakanga yakachengeteswa vanhu naMwari baba. Baba Johani watsanangura kuna Emanuera, Emanuera ukaramba rwendo rwekunotaura nemidzimu. Imanura akati rega vakafa vavigani. Baba Johani ndopa akataura achiti ndaona sekunga musirimi baba. Ndopa aita kuti baba Johani asumuka abve munyika ino asati apedza basa. Ndiye azotsanangura baba Johani achiti Gabriere ndiwo musara pavana chengeta vana. Ko kana Manura akanga ari ndiye baba, baba Johani waizorega nei kuti siya tsvimbo yeubaba kuna baba? Sei baba Johani akati Gabriere ndiwo musara pavana iye baba Emanura akanga ariko? Ndiwo mvunzo wandinobvunza ndakatarisana nevari kuchishanu nhasi, kuti ipapo pada kuti panzverwe pagozivikanwa pagozivisiswa. Imanuero hazvireve kuti akanga asiri baba, asi nzira yemauyiro akanga aita baba Johani. Baba Johani waitsvaga izwi richaenda kunounganidza midzimu, midzimu yose yokuonwa yodzorera vanhu kumasowe. Ndiro basa rakatumwa Micho. Vaya pamusoro pegomo vakati kune basa rakasiwa naJohani risina kukomberwa. Ndiri kunzi midzimu yese yenyika ino ngaiunganidzwe iture vanhu kuna Mwari, sezvakaita matangira atura vanhu panyamweda akadzorera vanhu kuna Mwari kuti vanhu ngavanamate. Ndozvaidiwa kunzi zviitwe pasi pano. Vakanga vari pamusoro pegomo vamwe ndokubva varamba zvakare semarambiro akaita baba yedu Emanuero. Ndozvakazopa kuti vaite chitukiso chokuti Micho igombwe, nokuti vakanga vakuti sei ari kuenda kunogara nevane bute. Jesu zvaakafamba kuvachena akagara nevakanga vachinzi vateresi, vakanga vachinzi vakaipa. Vamwe vakamuramba vakati uyu ndiye mambo wemadhimoni, sei achigara muvanhu vakaipa kudai vatinoziva vanoi vane umbavha. Zvinotaura izwi rinonzi izwi kana rauya panyika rinonzi Kristu. Harina warinosarudza, harina warinoshora. Wakaipa wose anotoingwa nezwi kuti agone kuvongwa muchipiyaniso. Zvichireva kuti Micho vakanogara pasi nemagombo sezvakaita baba Johani achigara pasi nemhepo dzepanyamweda. Baba Johani haana kusema, haana kutuka mudzimi. Zvichitaura Micho vakagara pasi zvakare nemakombwa, havana kusema, havana kutuka mudzimu. Ndozvinofananidzwa nekuya kwakaita Kristu kuvachena. Akagara pasi nevakanga vachinzi vaipi. Akavabvunza mvunzo achiti kana matini ndiri muipi nekuti ndagara muvaipi? Ko dhokotera akainga vatano here? Dhokotera akainga vanorwara? Zvichireva ndakainga vatadzi nevanyangadzi. Saka ndiri kuburitsira nhau yekuti Micho gore ravatanga kuite basa igore ra1941. Ndiro gore ravafamba pamusoro pemvura. Vakati ane mudzimu kana ane mweya ngaafambe pamusoro pemvura pandafamba apa sezvandaita izvi. Vari pamadiro amutira dundu naruya. Ndo pakazoimbwa pachinzi pamadiro aruya, pamatangimana, pamatangimana, ndipo pane hoko yangu. Pamadiro aruya ndo painzi ndo pamatangimana. Zvaitaura kuti ndo pakanzi pachemerwa mutsetse wemvura. Mutumwa achitaura akati ndiri mutumwa wokutanga kuvatumwa vemvura.
Ndiri mutumwa wokutanga kusati kwaane mutumwa wetsitsi. Ndiri mutumwa wokutanga wehondo kusati kwaane vatumwa wehondo. Ndiye aitaura izvozvo pachena vose tichinzwa. Amicho haana kubvira ambobata bute kana kuputa bute zuva rimwe chete. Hapana musi watakambona Micho vakagara pasi vachikweya bute kana vachinwa hwahwa kana doro. Saka ndiri kudzorera nawii pakati pedare kuti nzverai mumazwi andiri kutaura. Uye zvakare ngatisatungamidzei kutsvoropodza kana kutuka kana tisina kunzwisisa nzira yakatumwa Micho. Nokuti vamwe vedu tiri kutora mhosva tichitaura nhau dzatisina kunzwa asi tichiita zvokuteerera mazwi tisina kubata chokwadi pamusoro pemazwi atinge tichitaura. Ndinokutendai vapostori.